Nhasi toda kumbotaura pamusoro paCaptain Britain. Murume aita mbiri nekuimba mashoko anenge achirwisana neridhimu. Watagwan zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo Pikicha yesto kuchingamidzai. Pano tichiti munofara here kwese kwamungadai muri. Anyway, atisi kuda kupedza nguva yedu, toda kubva tangodhaivhira kana kuti tingojambira mumajigizi enyaya. Nhasi tichange tichitaura nezvemurume kana kuti mukomana anonzi Captain Britain, uyo anoimba musambo wezimdanzo. You can see Captain vari papo vari vatori mustudio right now. Maybe as we speak as well. Yes, Captain Britain vaita mukurumbira pa social media nekuimba zvinhu zvinenge zvisingaenderani nebeat, instrumental kana kuti rhythm, nekuti vanonyanyoimba musambo wezimdanzo. Anyway, ndaona kuti aiwa, let me do or say something about Captain Britain. Anyway, musazondivengawo, experience ndinayo yekuve music producer uye ndinoimba zvakare an artist. Zvandiri kutaura izvi handisi kutaura nekuda kudzikisira Captain Britain kana kuti negodo, but ndinoda kungotaura as kudzidzisa or kuonesa zvimwe zvinhu zvingadai zvisingazikanwe nevanhu or zvisingaonekwe nevanhu. Anyway, maimbira anoita Captain Brian ndeyekuti kana vachiimba, nonga makanzwa nziyo dzavo, kana usati wanzwa enda pa YouTube channel pavo, yes, unovapromota, unosiyawo like or subscribe, unzwe maimbira vanoita. But anyway, Captain Britain vanoimba vachipesana nerhythm kana kuti nebeat. Chii chinombonyatsoitika kuti muimbi apesere akuimba zvinhu zviri kupesana nebeat? From my experience inini so far, ndaane makore ndichiproducer music, ndaane makore ndichiimba uye ndichisangana nevaimbi on daily basis vakasiyana-siyana, vagara vari muindustry, vari kutanga mangoma nevamwe vari kuda kuzama kana kunzwa mavoices avo. Saka ndinonzwa nekuona zvinhu zvakasiyana-siyana mustudio mangu, nekune amwe mastudio andinoziva eshamwari dzangu nevamwewo mafellow producers. So kune vanhu vanoimba semaimbiro anoita Captain Brian kuti unenge uchipesana nebeat. Chinoitika ndechekudaiwo, Captain Brian havasiriwo vega chete, vakawandisa vanhu vanoita muitire iwoyo. So what happens ndezvekuti mumusoro memuimbi uyu munenge muine song yakanaka inenge irimo, asi manje chinoitika ndechekuti muromo usati waburitsa sound, zvinhu zvinotanga zvaprocesswa zvafungwa kumusoro kuno. Saka zvaprocesswa zvafungwa kumusoro kuno ndo zvinozonobuda pamuromo. Saka zvinoitika ndezvekuti mumusoro memunhu uyu kana kuti maCaptain Britain nevamwe vavo vanoita muitire iwoyo munenge muchitorira song, munenge mutori nezvinhu zvinenge zvirimo zvakatorongeka. But chinoitika ndechekuti pfungwa dzavo dzinozvinyepera kuti maitikira azviri kuita musoro ndo mabudira azviri kuita pamuromo pa. Information inosara yobva uyo inobuda pamuromo zvinenge zvatosiyana. Beat rinenge richienda kugweru, information inenge yakutoenda kwamutare, zvinenge zvakatopesana zvakaita se zvakadaiwo. Saka it is a problem inotoona vanhu vakawanda vanoda kuimba or vaimbi vekuti anoimba zvichipesana. Mumusoro make munenge muchitorira zvinhu zvinenge zvirira zvirimo zvichitoenderana. This is why muchiona kuti munhu akadaiwo anotora makore, vamwe vanozochinja. I heard this artist akazochinja kuti akangodisappear for about a year, but when he comes back to the studio I was shocked because anga akuimba zvinonyatsoenderana nebeat. Inini kumusic handishore voice remunhu nemunhu ane voice rake rakapiwa naMwari, but pane maprinciples emusic, marules emusic asingade kutyorwa nyange zvodii, zvakafanana nekuenderana nebeat. Captain Brian havaenderani nebeat. The other thing also chamunofanira kunotisa pamusic yaCaptain Brian ndechekuti mashoko avo anenge vachiimba, mavocals avo kana malyrics avo anenge atori neimwe melody yawo yavakatogadzira ikaloka musoro mavo zvekuti havakwanise handiti kuchinja melody iyoyo kuti inzwanane nebeat. Zvinhu zvavanenge vachitoimba zvinogona kutogadzirwa rimwe beat rakatosiyana nevanenge vashandisa zvikatobuda zvakanaka. You see? So vanhu vanofunga masongs nemelody. The only way vanhu vakafanana naivo yekuvabatsira nayo yandakashandisa for many years in my career ndeyekuti ngavasanyore music vasati vanzwa beat
vanhu vakadai vavanda kutanga vapiwa beat ochinzi chigadzira song yako pamusoro pebeat. Ukamudaro there are machances ari high ekuti anokwanisa kuimba zvinhu zvinoenderana nebeat, zvine mamelody, zvine melody iri kuenderana nemelody yebeat. Ndo solution chete yandakaona inogona kushanda pavanhu vane maimbiro. Okay, let's move on. Now tanzwa kuti chii chinenge chichiitika mumusoro maCaptain Britain. Takuchienda panext step kuti why Captain Britain vari kuita mukurumbira, ende ndivanani vari kutsigira oro vari kufarira Captain Britain. Captain Britain kutadza kwavo kuimba kutori kutadza kuri kunakidza vanhu, but ngatisanyeperanei kuti Captain Britain muimbi ari kunakidza vanhu, muimbi ari kusekwa nevanhu. Captain Britain vari kusekwa nevanhu. Captain Britain is what they call pachirungu a laughing stock kana kuti chiseko. Zvisinei hazvo, he is making a living out of it. Nekuti ndo zvavaiko mazuva especially in Zimbabwe. Tava nekatsika ikako kekuti zvinhu zvinosekesa oro zvinhu zvisingaite tava kuti ndo zvinoita. This is why ndati in this chapter now we are looking at who is supporting Captain Britain. Kune vaimbi vakawanda muZimbabwe vaigona kuimba, but music yavo haina kutambirwa, art ravo harina kutambirwa. Now kune vaimbi vanogona zvakare vachiri kuimba nevamwe vari kuzamawo kuda kuimba. Saka vaimbi vanogona vaya ndivo vari kupusha Captain Britain. Noti vaimbi chete, kune ma-stakeholders akasiyana siyana anosanganisira ma-DJ machi. The common factor ine vanhu vese vava zvine kakusvotesa kazvinako mukati. Kusvotesa vamwe vari successful vakaita successful oro vada kuzama kuita successful nekunyatso kugona chaiko. Saka these people are now supporting for the sake of chifino, kufinura. Vanhu ivava vanoti Captain Britain vakaipa, tikanovhura mafoni avo hatiwane masongs aCaptain Britain. Tikabvunza munhu kuti can you haya unokwanisa here kuhaya Captain Britain kuti vaimbire amai vako pamuchato, munhu yaanoti unopenga here. Saka how come iye haadi kuti amai vake vaimbirwe naCaptain Britain, asi anoda kuti Captain Britain vatore number 1 pakupera kwegore. Point yangu yabva yabuda kuti vanhu ava vanenge vachingozviitira chifino, kunonzi kubvongodza muto, kuseva kweakaguta. Muri kuyanza babatisa. The main reason iri kupusha muitiro iwoyoyo ndeyekuti maZimbabweans are very very bitter. Zimbabweans are very very angry. They will pick anything chisingaite voti chinoita. Nekuda kweeconomy, nekuda kwekushaya mabasa, nekuda kwekuremerwa neupenyu, nekuda kwekushaya maopportunities in life, zvangoti tese ngazvife, ngazviwire pasi zvese tingofanana zvingodhako. You get what I'm saying? So ndo kuri kubva vanhu vari kusapota Captain Britain oro type yevanhu vanoimba kunge Captain Britain. Captain Britain haasiri ega muimbi atanga kuimba, kutaura kana kuti kuita zvisingaita akasapotwa nevanhu. Variko munovaziva vanoimba vachitaura, vamwe vanobudisa maziso kudai, vamwe zvese izvozvo zvikuradza bitterness neanger ine maZimbabweans havasisina kumwe kwekuburitsira this anger kunze kwekusapota nekupururudzira zvinhu zvisingaite. Vakamboona zvinoita vanhu veMan U kana vakaona Chelsea ichitamba nekamwe katimu kamwe vanosapota katimu ikako.
nekuti vakavenga Chelsea. Vanhu veChelsea vanoitawo zvimwe chete, vanhu veArsenal vanoita zvimwe chete. Timu yavakavenga yavanoziva kuti is the greatest opponent, ine machanzi akawanda ekuwina ichikurira ivo, vanosupporta the team iri kutamba against ivo. Saka unobvaona kuti pane kagrudge karipo. Saka a person like Captain Britain career is not safe at all because of the reasons why people support him, why people follow him. We have seen the same zvichiitika kuna ana Nyati. People supported the Nyati family nechikonzero chekuda kufinhura ikinataiti. Vamwe vanotiti kwaJabreza vachida kufinhura Wing D, even though vasingatombozivi kuti Jabreza ane maalbums mangani, ane makore mangani, ane mukadzi rakanda hana. Ukanyatsoda kubata mumwe munhu chaiye kunyatsokuti iwe uya pano iwe umboyanzomubvunza kuti Jabreza unoziva chipo, unotoona munhu akatsva, but is a diehard fan. Pese panonzi Jabreza pakaungana vanhu iye anoti Jabreza, but haana chaanoziva. So vanhu avava, they are very very bitter, they are very very angry, and the only way they can vent out is to go on social media or out there and support zvinhu zvakafa. Kuti zvinhu zvese zvingodhakwa chete, zvingopararira mumwe munhu anonyatsoone tarisiro chaiye kunyatsoita zvinhu zvinobatsira community. Saka ndapa example yekuti kunonzi kubvongodza muto kuseva kwemunhu akaguta. So in case you've been wondering kuti why vanhu vakadaro vari kuita popular in Zimbabwe, that is the reason. Chimwe chikonzero chaita kuti vanhu vakadaro vaite mukurumbira muZimbabwe ndechekuti industry yedu, vanhu in charge vakaibata pari zvino, vanhu vaimboshayiswa mukana kumashuroko. So this behavior tinayo maZimbabweans, this is why uchiona kana munhu akanogara paupresident haanoite zvinhu zvaafambira ipapo. Anotanga kurivenja mapesenari ake anga ainawo achiri pasapo. Maimbondipasadza nemabhonzo, nyika yese munonzwa nemabhonzo. Saka might it be kuma DJ, might it be kuchii, every department 50% yevanhu vari kuleader madepartments edu muZimbabwe or vanotungamirira whatever zvikuitika munyika vane zvavakamboitirwa kumashuroko. And as soon as they attain the position yekuchitonga, yekuchikontrola zvinhu, kutaura zvavanoda, they will start kupromota zvinhu zvavo zvakambenge zvichirambwa kumashuroko. You get what I'm saying? So you are going to see kuti ma-DJ anopromota zvinhu zvakadaro, vatsvaga history yavo. Tsvaga history yavo uone. Hazvireva kuti kunze uko hakuna vanhu vanogona kuimba vatoriko. You will be shocked. You will be shocked. But it is what it is. I think I've explained to you what is happening, why a lot of people are rallying behind Captain Brian. Nevamwe vanhu vanenge Captain Britain. I mean, sorry. That is the reason. So nyika yedu iri kutoda ameno kuti kunamati, kuti ndichiti kunamati kwa vanhu vabvira kudhara vachinamata. I think vanhu vari kutombobatwa vamborohwa chaiko nyika yese imborohwa. Kana kutorerwa mafoni. So as long as nyika yedu ichine vanhu vari bitter, ichine vanhu vari angry, economy yedu isina kumira zvakanaka, ticharamba tichiona zvinhu zvakadai zvicharamba zvichiitika. Vaimbi vasingagone vachipromotwa. Zvitori zvechifinhu kana wanyazotarisa unonyatsokuti ko vanhu unonyatsoona zvine kachifinhu soka zvinako so. Zvatobhoda muZimbabwe zvangu. Amira kuti munoonawo zvandichiona pamwe ndini ndega ndiri kupenga. I don't know.
but ndo zvinhu zvandaita sei zvandaona izvozvo. So guys, I just wanted to share with you one or two things about vanhu vakafanana nana Captain Britain or vanoimbira muimbiro wakafanana na Captain Britain kuti zvinombokonzerwa nei uye why vari kuita mukurumbira, ndivanani vari kuvasapota uye ramangwana ravo rakamira sei. Ndinotenda nekuteerera kwamaita. Charamba achikupakurirai zvimwe zvakare. Charamba achikupakurirai zvimwe. But anyway, ndisati ndapedza ipapo. Ndakanganwa imwe very very important point yandaida kutaura. Vanhu vakafanana na Captain Britain ava chinoita futi kuti vaimbe vachipesana nebeat. Vanhu vakafanana na Captain Britain vasingaenderana nebeat chinoita kuti vati beat iri kuenda kuya ari kuenda ku 98% yevanhu ivavo vaisaimba paassembly kuchikoro. Ndo vanhu vaya vanonga ingoti vakawanda kumashure kwavamwe paassembly. Vanhu ivava vaisaimba kumajiti kupfonda uko. Vanhu ivava vaisaimba kuchechi. Vanhu ivava vaisaimba kumombe. Anenge angori zii achiteerera chiredhiyo chake. Vanhu vaya vanonzi ma-introverts mamwe acho aneka kupusa mukati oro vari very very shy. Have you ever seen Captain Britain? Vanenge vaingonyemwerera so nekuda kuti zvinhu zvemusic zvaizvo zvakazovhurirwa zvanzi munhu wese akwanisa kuzviita. Ndo paakutanga kubuda vanhu vaya vakanga vasingaimbe paassembly, vanhu vaya vakanga vasingaimbe kumombe kana kudb kana kuchechi, vaakuzama kuita se kuimba. Information yemusic anenge ainayo musoro make umu. Ndo vanhu vaya kuti anofamba nechiredhiyo akaisa panzeve apo chakati kwati haataure nemunhu, haadi munhu ye very very shy. Very very shy. Now vanozovhurira muromo pacho ada kuimba. Kuimba kwa wakati iwe unondizira kupa handikuziye ina handakukama newe. Saka vanhu vemunyika vari very angry, vari bitter, vari very stressed, and chavakungoda chimwe chinhu chinongovanakidza chekuseka. So we cannot say kuti Captain Britain is a musician. I can argue about that. I'll tell you kuti Captain Britain is a comedian. Soldier Love was another comedian as well. People still argue with me. Vamwe vakatosvika pakutondivenga vakati sekuri kuda hamuziye zvamunotaura. I still argue nanhasi kuti Soldier Love was not a musician. Soldier Love was a comedian. Tsvaga pane mongo wokunakidzwa nemunhu yewoni. Ukangoona uchiteerera music yemunhu uchiseka, that person is a stand-up comedian. You don't laugh when you listen to music. Kune amwe ma-emotions aunonzwa yekuseka iyi. Ukangonzwa wangoseka chete munhu achiimba, munhu yeye haasi muimbi ba, is a comedian. So guys, I hope madzidza zvinhu zvakawanda today. Until we meet again, kana wanonga 1 or 2 3 things pane zvandataura izvi, don't hesitate to press the like button, share the video, and subscribe to the channel as well, and follow us on Facebook. Until we meet again, Captain Brian is here to stay as long as our country is still in shit. We will continue to hear shitty music from shitty artists. Tikagodiko ndo zvazara zvacho kazvoti right.